Chinemusikanzwa. Pamarhythm list andofa marhythm list vazhinji vese andakasangana navo vanogona. Vazhinji vese vanogona. Zvino ndinongonakidzwa nezvanaka. Rhythm wandinenge ndinaye panguva iyeyo tinongoita kuti zviite panguva ino. Handina wandingati hangu kuti kuti yanga akanyaopenga seka aiwa ninga ipapo ninganyonya basi kuti nemashandiro atoita tongoti paweki yatiri kuita iyo tinongobatsana tese kuti zviite bo. Ndiri kungonya brothers ndaeridza rhythm. Ona muzita rashe ipapo marhythm album yacho ese ina ndinokutenda yanga marhythm. Zvinowanika kana nguva yaunotora une gita ndizvono nekuti iwewe unoda kuridzei wapuwa gita ipapo haisi kuti zvinonangina seka zvingoti nguva yese yandotora gita randishaye chitsva chandinokwanisa kuridza panguva yayo. Ndina ndopika kuti mabest vakawanda. Handina waninganyanya doma hangu kuti ndinhinga asi mabest vakawanda asi mabest vakawanda vanogona kuti vakawanda. Handina waningati uyu anonyanya kugona bhozi mumwe chinokugoneka dzimwe dzongo pane kugona kuridza kwozoita kugona sound. Umwe anokwanisa kutongoridza ingaite kana one song wotoita sound yakanaka ipapo. Saka handingati hangu waninganyanya kuti asi vakawanda vanogona.